Ndoda ngoti nditaure mbichana handisi kudzivisa panga masvika asi ndiri kukumbira ndichiti nhasi zvakasiyana nezvemazuva ese. Ndori mundinzwisise. Hatina patinotonga patinodimbuzira nyaya nyange tichiti time. Asi pa2 minutes nyaya yako unenge wanyatsonzwa kuti ndeyako shuwa. Saka ndokukumbira vanhu bata mabhuku asi munonyora nevanotaura ndoda fast chitonga. Chechituva mubhadhara imozvo. Kana chitonga nyaya hatina favor tarise kuti kwakaita sei kwakadii. Zvinhu zvakanaka ndozvatinongoda kuti tiite sekutiita. Nawe ndiani wako? Uko kwani wewe? Ukaroorwa? Munokuziva? Mwana yakauya ane 2 times achwe. Ari kuti ndakatizira pamba apa. Mimba yauda kudhirivhara mazuva afamba. Saka munhu akamubadhivhaisa ati akatendai muona mambo. Saka mambo munhu wevanhu. Saka mhuri iyoyo ndienda kushedzera kuti inowanika sei. Kuzi paakataura akabva ati vari kuchakara. Kubvunza kwandakaita mukadzi wemunhu paakatizvato akati murume wacho ari chekwa zvino future here ani murume womurume wake akatosiyira mumwe akazosiyira murume wake hari kusaka kusachema asi kuti pamusoro changamiri chandaitongoona sekuti pamwe chingagone kuitika rubatsiro yaigona kutsvaga foni namba dzaatezvona macho topaizira chinonasa kushedza. Yes, saka izvozvo chendaigara pasi sekomiti naigara unoshandisa masimba euta menyu sabhukushedza muouya mugara nawo pasi muonesana zviripo nokwanisa kuenda naika kuti chii chichazaitika nemazvinzwisisa. Ndosaka takati komiti ngaiwe kuti tinenge taona kuti pamwe pacho hatigone kuita tiri tega because kuva kwenyu kunongotibatsira. Saka endai moita saizvozvo. Mazuva ako afamba zvakadii? Chiitai kuti mushedze ndikupai masimba pane komiti shedzai pasi moona ika pamusoro vashedze mugare nawo pasi nazvinzwa mugara pasi nawo asi tiri kuti isu zvatiri kuita zvatagara zvatakuudza kuti itai zvendese itai muri kuita nyaya mbiri muchashedzwa kwazi movaonesa panyaya yerodzi romwana kana kukwanisa kumboita tora mwana wavanotora asi imi muchita zvamuita zvamuri kuita anozvarira maoko mwana. Manzwisisa? Tapedza ndakati mbosiya sapo usacheme bozi uno miscarriage zvikaita zvinhu izvi.